Thank you for tuning into Zim News Beat TV with Robert Tapfumani. Toja nyama ya muntu. Zikuta kutoja nyama ya munhu chaichai. Iwe unkhani yako yense ungafema profitable iwe ulifiti ndo kujambo wana makombo hapa mzukulu. Ungadetsekana nekufamba mzukulu. Unanyora dzumambuyo kwako ku. Ulifiti mzukulu. Hanzi yona sekulu nichatangela kwatangira mwasho. Hanzi yona sekulu ungafambe kumaprofita kana kudzing'anga uchitsvaga muroyi asi kuzvijira wega vana vako. Chadidi. Apa mana yako anataka kuwawa mashi. Mazino yako anotanga kunyeredzera mzukuru. Wampesesa? Wangisiza? Udani chitani? Udadi kuite sei mzukuru. Sekuru chandiri kumbira pache kutanga. Amwene wangu doti moite back to sender. Amwene wangu sekuru. Anozobhadhara wega. Zvakandiita inini. Amwene wangu ndichirorwa sekuru. Wakakutemanyira kumambuyo? Vakandisipa makorokoti ebanga. Bangero ndinozwisa kuti raishandei neshawo yakati akabereka murume wangu inini. Ndinozwa kuti zvinoshandei. Vari kuti wanangu hadu ndiona ndichibata wanangu nekufara. Wanomaka inini zvendaisiziva kuti vanondimakira uroyi hwakandiisa kuisana kwangu. Ndaisazviziva kuti vamwe vanondimakira ndikaudza murume ati usadaro mai wangu murume izvizvi kana dhola kana kuirana chako hapana. Ndinozwa kuti chinoita kuti futi ndisaurira nawo nemurume wangu chini imba yangu kundotanga. Iwe. Terera mbani akambotenga ngono wake kumpasa mamuna mbani? Ndiani kudzinza kwenyu akatora munin'ina wake akapa murume waaigere naye? Hanzi ndiani kudzinza kwenyu akatora munin'ina wake wokuberekwa naye akamuti wautore murume wangu uyu aitoo murume wako tiye tese pamusha? Inini ndakatora munin'ina wangu ari mwana wasisama wangu ndiyo ndinogara naye. Ndiye mamuna? Ndobva wapa murume wako? Mukarisana vefu? Taitogarisana zvakanaka but izvizvi takadai so. Hatisi kana kumhoresana. Ndakutotsumba but ndikataura umwe anozokazvisikira moto. Iwe umpenga one. Iwe unopenga kana kuti haupenge? Handipengi pamwe ndiyo wangu wasowa muntu wekupalikana naye mashi? Wangu washaya kuti munhu wekupalikwa naye here wekuzotosvika pakutora hama yako yo kuti igare nemurume wako? Ndanga ndisina kutomboshaya samheno ndakatomborambira. Udatomuza weka kuti aiwa mamuna bwera tipalikane? Iwe wakatodza murume kuti murume ndipalike nemunin'ina wangu? Ndakandiruda kuzama kudifenda kwaida kutorora kwacho kwaitondichisa kudai akatorora. Umpenga wako. Hanzi unopenga zveshuwa muzukuru wangu. Robert ukiona ndani ngani? Sekuru, mbira yataurika. Nyaya dzenyu dzamataura dzawandisa. Tirakuti ataurika. Kuti wewe ngono wako ndio udatomutenga kuti bwera mamuna alipo pano aufuna kurora kunja. Iwe ndo wakatotora munin'ina wako akamuti murume alipo panapa murume hafana kurora kunzi saka uchirorwa. Ufuna kuti ikhale munyumba momo. Toda kuti mari igarire mudzinza redu. Ndicho. Asi wedzinza rangu chairo. Nataka. Ndikudziza kuti ngono wako. Ndikuziva kuti munin'ina wako. Sada kubvunza kuti mbanda ndambochita izvozvo. Ndisakadabvunza kuti ndiani akamboita zvinhu zvakafanana naizvozvo. Hapana ndaingoti pamutemo kuchechi ndichingozvita. Chechipi? Kumpembera marange? Chechi marange. Marange manje fiti ne. Hanzi marange nauro yarizvi? Kotana vanhu vandanyambisira kupembera achita zvinhu zvaufiti kutana. Sei vanhu vachinyepedzera kunamata asi vachizviita zvoroya mukati mechechi? Variko vanozviita ini sekuru kachokwadi handidi kuroya ndinodawo vana vakawanda mukati mwako. Weka kudya weka muzukuru. Hanzi kudya wega muzukuru. Makandudza musuya handisi kuti. Wafirwa nevana vangani? Nevana 3 sekuru. Chundo abe. Alright, mira timbozorudza sekuru. Sekuru wapedza nyaya yako kudhara. Asina kuti iwe utaure wega. Uchiroorwa mumusha. Wati amweni wakakupa banga. Amweni wangu kanditi obanga iri makorokoto. After kuva ndabara festival yangu. Wandipa shawewo. Wanti makorokoto yakabereka murume wako nandakaichengeta. But ndikungova nezvakandisa mumwiri mangu ka. Ndinganyemba kana ndaifunge kana kuti chini. But chaizondishamisa ini ndikarota hope. Ndikarota vamweni wangu ndaimuka ndichivarota. Ndikarota vamweni wangu ndaimuka vachindifonera. Pese pendorota ndikaudza murume kuti ona ini ndikarota mama. Varikuka vachindifonera sei vakatanga kuita kaundimakiro dai vakambonditengera heti mwana kwadaipfeka ndati izvi zvinhu zvinoitika pandika ndainga ndikafike kuti kunge kadoziya ndikada kunyanyofungisa ndoita nge ndikubatwa kudai so but inini pamwoyo pangu ndati vanoni pandakazofirwa nemwana anga ine gore ne7 ndoba ndakatanga ona kuchinja kweupenyu hwangu ndatataura ndiyo kutanga here angatoro chituwa kutanga kaita zvokudaura inini kuti angasati asimbisa mabasa awayo aiti urambire kunyatsa kubata mabasa edu
etiri kuda saka vaida undiuraye obva azobuda mwana akasheka bvatagwina anozive zvakaitika ipapo wechi2 ndiye wakauraya atone gore ne7 akatombotanga domuraya aine 3 months but murume akanditi wayemusira mwana asi ini ndairamba kuti aiwa noyemusira mwana kobva ndaita wechi3 izvizvi mwana yanga daine 3 months so pandamubara ndisati ndadaro ndakatombodzwa nemwe munhu aiwe kuti ubate mwana uchabata mashure mauyu unge uyu ari mupenyu ikati again ngaswedifenda mhepo igain ndiri muri mwana wenditemwe mimba pamwe zvingapera kubva zvaramba ndakagara 6 months ndiri musango chiti pamwe zvinopera asi murume wangu akazouya pachitsidzo pandaigara inobva atoka chitsidzo but ndakafunga kuti apa murume watoera but sachidzo akataura kuti murume wangu ndiye ane mhepo anotoziva kuti neni wacho ndine nemhepo pandaifamba zvaingodzi mhepo yambuya wako saka ndazogara murume wangu inini atuka sachidzo anotanga unipa chikafu kana dii zvese akabva aregedza ini vanangoti nichandoda kubara ndakanosungwa nemabai zvokuti ipapo ndopendingadai ndakafa but ndaingoti Mwari nditoendikunde ndibatawo vana ndisitoziva kuti ndini ndine chinhu chiri pandiri ndazogara mwana uyu ndakamubara zvakanaka akati ndakambara uri musi wa13 February kwati 14, 15, 16, 17 mwana achitanga kungochema anhu akati chiramwa chabobo wako wanga usikadi wanga uchiita zvechiramwa icho vanangoti aishu asi mwana hanoswera naye ndakarara ndichifamba usiku ndifamba musango chikomuniketa nemupe zvezvo kuti ndane mwana murume unyepedzera kufara ndichingoti ndaendawo pandaenda pakuedza ndakangobata mwana mudhere musi wa 19 mwana Sarai zvakandibata ndikati sei ibva ipapo ndopenda kuti kana chechi yacho ndinosiya handina pandinoenda for sure sinosiya chechi sekuru vana vangu vaipera ndisizoziva kuti ndozviroitika pandiri asi ndikabvuma taiwa kwamarange kunonzi ngakuendiwe kuchechi asi kunodiwa kana munhu wakachena pamwoyo ndingafara chipfeka magemenzi asi chikuru kunge munhu wakachena mwoyo wako izvi sekuru ndisunungureiwo ndiwe ndiriwo mutende ndoshuvirawo kuti ndikubatewo vana vakawanda asi sekuru vati kana wakabata mwana mazina ako anotanga zvaanotete kana zuro chaya sekuru ari umo ndakaudza pandakaipana ndakabviswa nyora kumusana ndaiparakwatwa ndaitwa zvinhu zvakawanda pandiri ndaiti kuparakwatwa kunetsana nemurume akada kundiwakira imba hamene zvizaiti kozi pakasheka mwana iwe wechi2 ndaiwakirwa imba yandaitoti upenyu hwangu ndinogara imba yakanaka but yakaguma iri muhindo level mwana dhakwa obva afa zvakangodhakwa zvakadaro uyu wandabara murume akati ndinochindisimudzire imba yako obva zvadhakwa zvakadaro ndingati saka upenyu hwacho huri bheta ndigare kana kamba kasingaoneki shepi vana vangu vari wapenyu nezuro ndikati sekuru inini ndinozama utsanangu rozviitika pendiri chirotsananguka sekuru marezi but haunazokwanisa kudii kunditera asi mazina angu ndotonzwa kuti saka zvinondivhiringa ndotomborota chitonge abva saka ndaigara chichitaura mamai ana aku chimboita kuti aende kuruwa zvinoita matemuka mangu handisi kuzvifara wakabata mwana uyu atokura vairi wacho ndatofirwa newe mamai handisi kuda kusvika mamangu akazama kuti mwana wangu chinyi tsanangura asi ndaita semunhu ari kubatwa kutoti afana kutotifumura amweni angu izvizvi vari kutoti tinopedzerana vari kutondibhechera saka aizvizvi sekundokumbirawo iwe Sara umbamuziva Sara unomuziva ndomuziva mbana wako ndiani wako ndimbuya mai vamai vangu Beatrice ko Beatrice amwene wangu Beatrice ndo amwene wangu dzina la Sara madunhu echitwa atitariza kuti tani zita la Sara remadunhu lirwa kana kuti nickname aishedzwa achinzi chii ndakamborinzwa but rinondibuda Shadidi sure waebwa wakanganwa chakuza alright apa iwewe vana wako wasara apo mwakufiriseri because wakuchita madzino kuda kuti vana wako vafiriseri ukuona iwe vana vako wasara vachafa futi nekuti mazino yako kuvava kwayari kuita nditi ndafuna nyama yakutoda futi nyama kuti yapedzise vana vakasara ndibviseiwo sekuru ndisasadaro basi kondini ndinzikoti sekure kondini uchida tunemvuno chiri pendiri sekuru ndibvise sekuru ngadaro ndinofa hangu inini wacho zvitori nani unozvidya zviri nani sekuru handidi newana wangu so ndaziva kudai ndosiya kuti wana wangu wachifa here sekuru wakuita madzino madi uona iwe kuvava kuita mazino yako anditika mazino yako kanzwa yako tovava nditi inenge yakuda kutoja futi mwana wako anditika angazvisadaro basi saka iwewe ndowakutaura kuna sekuru sekuru ndokumbirawo kana ndauda kusiya kuroya sekuru kune vanhu vari kunjoko kuna vanhu vari kunze kumsa ambari vati tii kanenge ambachita mabhidhiri kuna vanhu vari kunze vanoti sekuru kanengo vanoita madrama iwe zvituzemu iwe ndikureva vana kuti urifiti uchitawira kujonatani iwewe ndikukuti iwe uri muroi iwe uchidaira ukuti wo kudii ichokwadi ndiri muroi handirambi sekuru ipapo handirambi kozi mazina angu ega anotaura chandisi kuchada kutoriwa wana wangu sekuru mwono ndakufiriseni uda kuchita madzino yako zvese ukuona apa zvida kuuraya mumwe mudiki kuvavira kuita mazino yako aiwa sekuru musasadaro ndikukuuza kamudzuku handisi kuda nevana vangu itoregera kayawo kuchina handisi kuda ndosaka ndauya pano sekuru ndosaka ndauya pano musandidaro wedu hatisi kukudaro sekuru ari kutaura zviripo ka
Ndonkani. Ndonyaya yako. Asikuloko kubona kwa chite popano. So kuya kwaita pana pa mzungu. Na kule kwa kuchita kunichikuza hapo chitawira. Sasa ndizioni. Nekule sekuru ndibatsirei. anzi na sekuru kuya kwaita nekulora kwaurukita zvishowa sekuru yo Kufumuka unoroya. Chikutomara. Ninda akukubvisa zvine zvafumu anditi Kuti zvinhu zvako zvibata bebwino. kuti zvinhu zvako zvifambe zvakanaka kuti kuvillage kwaunogara vamwe wako waziva kuti shuwa wacheneswa wazvinzwisisa mzukuru. Kuchenese bvimale. Handi akukuchenesa kuti zvipere unobva village ripi? Village reko mafana chero famba chidaidzira vanhu vese ndingadaidzira hangu vanongo vachirarama. Handidi sekuru, handichadi nevana vangu. Wasara nevangani? Ndine 2, handidi. Mukomana nemusikana. Ndakona tauni yese inwara rese. Achindoda vana vangu. Ndinofamba hangu chidaidzira kana tounza chakati gomo ndinotora sekuru handichazivi chekuita. Alright, zvakanaka mzukuru. Ayo. Ndikuenda pana Beatrice wandiye wanyanya wandishungurudza. Nokutandise we. Hanzi nasekuru ndinokubatsira. Vadawanda natandise kupano. Vakawanda vandakabatsira pana. Chimara mashi. Zvichipera wazvinzwa. Vamwe vanotonyangwa nawo chimara chirati tiunda namariza unotaka batishi. Vamwe vauya panapa vachikumbira kuti sekuru achada kuti ndiroya handiti saka vachikumbirawo kuti aiwa kumhuri yeZimbabwe zvishowa inini urwe ndinawo asi ndakukumbira kuti ndisiye kuroya. Mhuri yeZimbabwe pamusoro muchindiona muchizondiona pese pamunondiona kana muchida zvokusiya uroyi kana muchida kugara upenyu hwakanaka uyai pasekuru Kanengo. Inini ndapirwa nevana 3. Pavana 3 handini ndeivadya asi uroyi ndakapuwa nambuya vangu vanonzi Sara Matiashi naBeatrice handidi bakuroyeswa nemweya yamadzinza yemweya yavanhu. Ndauya pano pasekuru Kanengo kuti ndisunungurwe ndakabva kunonzi kubocha kwamarange ndega ndiri 1 nekuda kuti ndiri kudawo vana mukati memaoko wangu. Pandasvika pano ndiri kushuvira kupora kubva pano ndiri munhu ari kunyatsonzwa ndasara ndiri nini kozi ndaimbosangana nehope ndichibatsirwa nasekuru Kanengo vari pangu nasekuru tasva chitida mudzoko rako tinoripedza pano asi ndaita semunhu akatakuriswa zvinhu but zvakabviswa ndichibvisiwa kun'anga ndafamba makawanda ndabhana kana kwazvaita pano ndopazviri kuperera mhuri yeZimbabwe. Yeah. Saka murume muchiri mese tiri tese asi kwakungotaura zvezita ndatoyo nditonzwa kuti chii chiri kuitika pano futi Apa- zvonge zvimwe chandinoda vanhu asi uchiri kupfeka gemenzi murume wangu ka iwewe aiwa handiti ndiri kupfeka gemenzi sekuru handisi kupfeka aiwa handisi kupfeka gemenzi handisi kupfeka ndakatsveta bvudzi iri kwamarangi tinogerwa handisi kupfeka gemenzi chandinoda upenyu hwevana vangu. banga riri kupi? Banga iri zvarakaita mwana weAshaika inga negore ne7 rakanoshandiswa panhamwe ndiri mumba mune mwana. Banga iri ndakangonzwa kuti banga raguka saka banga raguka iri rakangoti chimuswe chachoko chimwe chinocheka uko saka ini ndazogara ndakaramba chibvunzo romangu kuti iwo nini zvakapiwa iwewe saka ndafunga kuti pakugashidzwa uroyika unogona kuwa kana zvinozikanwa kuti munhu anouya pamwe nezvimazizi saka ndozvandaifunga saka ndakara muchitama mena anochinja ndakadii chandakapiwa ndichiramba chibvunzo svika ndakazoti zvakangouya zvega kuti mama ndine bangara ndakapiwa inini namwene wangu ndikapiwa shawewo mama wangu kandiseka kati iwe une shiwo tungapiwa banga chairo ongonyanyoshaye mwana wangu but pangu chandakati mama andina chandaizisa kana zviro zvokuti imimi wopakurwa makapiwa wakangonzana kuzvavataikazi asi mwana wangu banga chero ngaripe kana ndichitsanangurwa vamweni vanhu izvo handisi kunyara kana kuti ndinonzi ndiri muroyika kozi handichadi kuroya ndotaura amweni muti akomana upenyu hwatiri kurarama amweni wangu ukandipa banga hapana ndiri uchirotaura ine ndindudzi ndiri kudya vanhu ende for sure ndinoti ndiri kudya vana vangu kozi mazina angu anoripota asi pari zvino handisi kuda kuchafirwa mukati meupenyu hwangu ndiri kudawo vana vanorarama vese vari kundiona ngavaone vanoda kuziva kuti uroyi hwakashata ukaonotiti wabara mwana wodyirwa mwana wozi ndiwo uri kudya mwana wacho azvinhu zvakaoma 9 months ndichitamburira 9 months dzacho pedze ndodya futi nini kukuraya hangu mbudzi apa ndainga nadzo kokuraya hangu mbudzi ndidye mbudzi dzacho apa iwona mbudzi zingasi apa nombudzi ngani izvi dzakatofa mbudzi dzacho dzenda ndinadzo kuti mwana ari kurwara mbudzi yofa ndoti pamwe mwana atsiwa kurwara wakamboona mwana ambanya adafiriseri kumama mudhoti ukuona iwewe ndine mwana wako ndomutaura nezita ere asi mwana paakafa akaita tsvina iropa unonzwisisa ichokwadi vabva lutu mwana ainzi Lilith chokwadi sekuru sekuru ndiri unonzwisisa watambura mzukuru uyai pano une vasingazivi sekuru avo amana babongo akauya pano vachida kuti handimirire vakatadza kumira pana sina angoti mongo nditi nedambudziko iwe paya warikubona baba wako izvozvo vari kupiwa wangu ari muharare muno hasi handizuti pano kusora mawa wafune funa ndire nawo manje apa ndichazoda kuti kusera mangwana
ufonere baba wako wauye panapa nditika ndikubvisa uroyi. Apa lenda kukuchosa ufitu Nasi mali. ndakukubvisa uroyi nditika. Saka Zvimare kuti vana vako vabatane bwino. Vana vako vararame zvakanaka. Mazino kwako akuchita zvimare zviri zvese nditika. Maita yenyu sekuru roshandotenda nei. chabwino. Zvakanaka chenda. Mira ndokuzotora bondwe. Bondwe ndakatora chifungo kuti ndrugona pamwe imba. Ndiye kana zvichiteka. Kaza kutatora. Nyaya iyo yakaitika ndiyega akaita kutora munin'ina wake Bera, ari kupasana muntu mamuna afana kuda kumwe kusere. Iye akati nado ukusalole noti nyumba muna ufiti na gunga. Zvibwino kuti utenge munyumba mwatu. Uyo akaona kuti imwe imba iri kuya uyo agara ino uroyi futi sinzi agara ari muroyi atora munin'ina wake ndobva apa murume wake na uyu akusemwa nemurume akuda munin'ina. Ichokwadi sekuru Ndonyaya iripo. Pana Beatrice sekuru. Beatrice wandita. Apa ngati kuchitika bongazo ching'ono na mwene zvikupitana pankhani ya ufiti. Mukadzi umudiki wewe akazopiwa futi uroyi na amwene vavaya akuchiwirirana manje na amwene Uye akuchita dofiti manje uye achafuna boza yakukana. uyu akapanduka kuuroyi kweke kaditika anga akuita zvake ega munin'ina wake uyo akuroya na amwene vakabatana saka Ichokwadi chacho sekuru. Ichokwadi sekuru apana padona pamapotsa. Havadi kundiona kupuwa hembe dzemukati naamwene. Nikambomutsura kuti usadaro kozi inini Anopuwa chi? hembe dzemukati naamwene. Inini panyama yangu cheko ndaita handiroyi panyama yangu inini. Ndaita aina handiroyi. Handikangudai but ndine zvimwe zvimasaini zvandezongona ndopoti ndega asi chii chinongoitika pandiri but ndizvitaurika. Waiona zvimasaini zvipi? Ndaigona kana ngoti zvakafanana chipambo churu ichi chakafita wibwa chi munhu. Ndikatongozvifumura asi ndakazvitaura kuna mama wangu chokwadi vanondipupurira. Mama honai mama wangu aizama ndipanogona mwanangu. Achida kuti churu chofuta kuipa muntu. Uona uyu. Fanira kuti churu chofuta Notodai churu. aita akangoona churu aitoona ufana una kuti churu chinofana kutombovigwa munhu. Ichokwadi. Zvadaioneswa sekuru but Munhu akafa kuti munhu. muntu anafirisera kuti pafana kuita imfa apa. Apa akaonakana guwa apa akaonakana churu aitoona kuti apa paifana kuita guwa apa pakashaya munhu akafa apa. Ichokwadi but zvodze nguva ndaizozvishingisa kuti handidiba ina handidi but daingoona kuti ndakatobhitwa kare ndakakundwa. Koiko kwamarange. Mira ndi hazandabvunza mvura. Kwamarange kuku. Handi kune maprofita? Variko. Sei wanga usingakubatsiri wafugama pagramu? Chinhu chinonzi munhu kunamata mwoyo wako ndakazozviziva. Inini kwamarange ndakafamba ndinoonekwa dai mabhazi airamba kumira ndichimisa kudai. Airambondipidza inini. Kozi ndava munhu kugara ndichimisa mabhazi ichifamba. Dai mabhazi airamba. Uchienda kumapostori? Ndichizama. Kuzotouya panapa ndakatangira mubagogo apapo. Ndopendakaenda kobva zvaramba. But pamwe pese upenyu hwangu bva ndichirorwa ndaingove munhu wekugara mutende. Ndokunogara 3 months pamba pagore. Mamwe mamanzi sendiri musango. Hapana chaizondirwadza ngechoti pandinofamba musango pacho ndogona zonge zvaita ndiri panzvimbo pacho. Kungozienda aiwa kunge ndaibva kodena vanobva watoti wanga waendepi kotoda kutifumura vaibva uye votoita wesi. Zvaita wesi ndofunga musoenda kutaurudzi uri muri ina sekuru pandikazvibhilivha ndakafunga kuti aiwa kunyepa sekuru mbuya wawa ndodo kuatemera guwa rawo havangasiyiwa ndi pauri yobva wafa ndodo kunotema guwa racho imomo muguwa mumabhati ndakazongora machita mwari sure inenge ndichingota zvondibatsirwa but chandakona chakundinetsa ngechoti amweni wangu ndo wakuchiti tek neni ngokuti waruzoenda wakadi uramba ufitika usiku ugwa usiku hanzi makunetsana panyaya dzeuroyi handitika nekuti iwe uroyi wakatsauka ava wakatanga kufamba uchivafumura bva wakubvisa kunze ndobva watora munin'ina wako aida uroyi bva wamisa padhuze iwo anga akutokuroyawo futi. Chandakukumbira pano sekuru izvizvi ndakakumbira mweya kuti ndishinge ndizokwanisa kutaurawo zvandoda pana sekuru. Chandinokumbira sekuru Beatrice nevana vake vane zvinhu zvavo property yavo handiti ini ndichifamba ndikadzama wataura mudziko rangu vanotiti benzi but pangwene sekuru chandokumbira iback to sender sekuru ndichazoya ndichikutendai dai daigona kuimba mhanzika ndaimbawo zvinoita vangu zvekukutendai ndizvo zvekucheti ndonyatsa kuimba kana nechirungu but ndakandinofa kuchikoro ndaizama kuimba zvekuti sekuru ndiri kukutendai Beatrice Banasi ngasiyane neni ende ndinoda kuti mumuitewo back to sender sekuru Beatrice kuzvitsvaka ndiona ari kuti ndikaenda musangano anoya kuti gwe pandiri anonga chanti handizozivi kana ndakarara anoya kuti bata saka akandidzosera futi sekuru wanangu anopera nada anokubata iye ndikaramba anosvika kana anongotanga kutarisa kana gumbeze chari gumbeze rakadambuka iri andoti isiya nyuma mukozi ino anga autozoita hationani ndipei isoni ndoramba negumbeze waizongona pamwe ndabuda ndosuka akutobuda negumbeze panze akutanga kuti junga akutosona saka ndizoti ndega ndoita hasha nokuti ndakazorambira kuti wapinde mumba mangu ati murwara uzienda yobata iwo maoko ndikati saka zvikanzi
uri kundamdzira kupinda mumba mako but ndakangozozvidzora ndikati ai ngandibowasiya but one day ndovadudzira asi murume wangu akuzviziva kuti mukadzi wangu inenika pangweni akadai namai wangu adotodudzira asi for sure ndiri kutoenda kozi izvi vachazviona ndode kuti vazvione kana zimbabwe yese ichiziva kuti Beatrice wacho ndiani achamuziya uya pano Beatrice handidi kuroyeswa sekuru ndauya pano sekuru zvakaitika zvakanaka muzukuru wangu handichengeterowa nawo zvakanaka ndauchida wapenyu avo ndivachengetewo zvakanaka nonte problema rega utasoma kwa tiambe dataka kugadzira mano yako asaramba chinyeresa takutanga kugadzira kubva kumazino yako tasaramba chinyereza tichikubvisa uroya nditika ndinotenda se zvimari zvipere zvese asi ndinamwanda rupunjo kambodziramba kuti ufiti kulibe ndinowana wakawanda vanenge vari kunza vanoti uroya hakuna uriko chadidi uriko ko vantu ambalamba ati ufiti kulibe zvakunama izvo vanhu vanoita uroya hakuna sekuru kanengo wangabate uroyi here kunyepa vanenge vasati vasangana nazvo sekuru chadidi vanoda kuzvionera pamhino ndodzamba kuti muntu wakareka kuberewa bwino polisi yakayangana umbayitukwana ndozati munhu kana asina kubirwa anovenga mapurisa ndizvo asi musi wamuberewa bwino asi musi waunobirwa une kutamanga kupolisi akaripota matero kabwera kumwiyo unomhanya kumapurisa kunotaura kuti mbavha dzauya kumusha vamwe vantu ambatitukwana kuti nyambezi ampenga asi musi wasangana tambudziko unotamanga uchibwera kwaife vanhu vazhinji vanogona kushoropodza n'anga asi paunozoona waita dambudziko unomhanya kun'anga kunobatsirwa wambesesa wanzwisisa ndonkhani imba nanzi kushorambo maprofita ina handishore maprofita nanzi kushorambo gresha handishore chechi ndikushorambo vantu vakupembera achipata zvinhu zvoipa ndinovenga vanhu vanonamata vachibata zvinhu zvakaipa apa ari kupembera apa achiita kuti ufiti uku chinamata uku chita futi zveuroyi kureurura kudanaka ufiti umbanyara sekurako wachita ikoku zvatomara kureurura sekutaura kwataita nyaya yako izvi zvanditika tazvifumura zvese zvinopera zvakanaka wamvesesa ndisisa muzukuru chabwino zvakanaka funa kuti wenza alikuwa kana Beatrice adzivembo kuti tiukanengo apata nkhani ya ufiti tinoda kuti vese ana Beatrice vazive kuti nyaya namafundisa yafumuka kugresha kumweko adzivembo vazive kuti nyaya yafumuka kwasekuru kanengo nese mafundisi ese handitika nevaikubatsira zvinhu namdare vacho pamwumbani amurapi wenza afana kudziva kuti tiukanengo apata nkhani ya ufiti vaikurapa zvinhu zvisingafambe zvakanaka naka kumanani kunanzi kuna murapika namuprofita madzina ambathanizana kumweko kune vanhu vanoshedzana mazita anozviti varapi nechihamire kumaprofita kuti munozviti kudiko kanditika asi nkhani zuva nazuva vaikhala achipita mugresha achitadza kuda kuti nkhani kuti iwe nkhani kuchitika nkhani ya ufiti zuva nezuva muchipinda muchechi maprofita achitadza kutaura vazhinji vacho handitika kuti nyaya yekuitika iyi haiwa iwewo ndiwo muroyi asi uroyi wakauwana so ndopana nkhani ndopane nyaya saka ifefi tsudzuka uone muntu achitwa maleza upasoma nkwara ya mano ifefi kuti bzvimari ndoda kuti ubude muno muende kurumu yemushonga unoona nisekuru maleza handitika vatange kukupa 7 dia uliko pano chitandiziwa wewe kune 7 days dzepanapa dzekubviswa uroyi dati pa 7 dia dzakamara pa 7 days dzakapera chateze pomwe wa media ndichabvunzambo kuti mubvunzeni mtsikana kuti mana achikuvava one ndichashedza kuti social media vachitaura kuti mazino achiri kuvava here kana kuti uroyi uchiri nawo here uchiri kumuka here kana kuti wachamuka handitika wambesesa kana zvachitika jojo takutaniza manje ana Beatrice abwere popano tiyambe nchito tapedza kubvisa uroyi iwewe kuti uchamuka uchasanduka kuita muroyi handitika takushedza na Beatrice obva vauya manje kuti nkhani yako ifambe bwino tomatazati nyaya yako yafamba zvakanaka tambesana funa kuti zvichita jojo ndozvinhu zvatauda kuita muzukuru ndizvo nai patichakutaniza tifuna kuti paya wako abwere namamuna wako enzi abwere popano patichakushedza chada kuti baba wako vange vari pano nemurume wako vari pano namwono wako udapasa mamuna nemunin'ina wako uye wakapa wega murume wetu wambesesa Robert udo Jonathan nkasa kuti imwe mamuna wangu ndifuna ndikupasa nkazi Jonathan toti ndiwe Robert obva wanzi nemukadzi wako ndoda kupa futi munin'ina wangu tite 2 uzoona sei ndogamuchira ungamuchirambo kupiwa pike tutora chito mzukuru kuna mwantu akuona video iyi kuna mwana kuona video iyi opa musapakati funa ndibale bwino ipapo musapakada upataura vantu akuona video kana mwamuna akachita kobirida wanda stan chero murume akainza aita mari yakawanda sei kana mwamuna akamaliza kupa gari chero akanzi akapedza kuroora usafa ukachita izvozvo kuti inipanda kupasa muono wangu kuti tita awiri zviri nani talorembo kunja musafe makapa varume vanin'ina venyu zviri nani munin'ina wakarorwe kunze zviri bwino kana tiwafiriseri wewo zviri nani kana iwewo wafa ndopandobwera kutenga umwe mukazi ndopaanogona kuti hama dzouya dzopa kupasa kutenga bondwe hama dzako dzakutaiwa takukupa bondwe nekuti kwete uri mpenyu
kwete ulumvengo ukona vanachitaizve iwe udajera luvengo kubva nemamuno wako namkazi kupaka na kufamilia pomwe makajara luvengo kusvika kumusha kwomulume kusvikawo kumusha kwakoyo futi mudzimai wamvesesa wamvesesa zvinchitwa lini izvozvo izvo zvazviitwe tamvesana tamvesesa ingani ndikuleva kwauri iwewe nyaya ndikutaura asi kwauri kuna vamwe akuona mbofidhiro izvozvo zvinchitwa lini izvozvo izvo zvazviitwe kana mamuna akachita kobiri tana kana rudo achimenya mpira tana akumenya akachimenya tana kuti mng'ono wangu ambumva kuti mamenya ita pamuna wangu dati azomenya mng'ono wangu zvinchitwa lini izvozvo chero murume akanzi anogona rudo mumba handitika unganzi aiwa ndandifadze muningira wangu agonerwewo handitika zvazviitiwa zvinza muzukuru chokwadi ndakutotsumba apa zvakatoitika kwamarange kwacho hamuzotenderwi kuparadzanisa futi madaro asi papo vamwe ndagara ndatochibenzi panyika ka ndakatombofunga kuti uyu kawo akutoita zvekutongoti abve pano asi ndechero ndoita option ipi zvinchitwa lini zvabva muzukuru pangoyeyo ka sekuru ndakati ndoita option ipi kuti munhu abve pano ndakutononge ndiya ndakatounza muedzi kumba pangu but ndakatonoti ndakatoshaisha ndiya ndini because inepo bongosvonidza kuti wakasikira moto muziso wega mwanangu chichitoita izvozvo asi ini ndakaita semunhu wapepuka anga akavata weyo kwatenge ndapepuka but ndakangozama kuti ndoita zvezvibhakera azvibhakera ndoda saka ndanangoti aiwa ndangowakiya wese kozi murume wangu ndakamutaura kuti ndichakurova kuti undide iwewe wandishungudza ndakati aiwa murume wangu iwe zvandichaita ndichakurova kuti undide kozi wanganyandishungudza asi muona akanditorwa ndiri munhu anga atori bhona asina kana zvina musikazonda ngoita saka zvaindirwadza kuti inga ndakatora munhu wondichiti life yedu inake akutondishungurudza ndibva ndamuta kuti ndinokurova kuti undide kubva nhasi but wakabva aenda kuna baba vangu ati mwana wanyada undirova akatosvika kuna baba iona ndati ndomira haikaonana ndomira wabva ufuna kukumenya kuti undifune wabva ufuna kukumenya kuti undifune anditira wanzi nokuchida kuroverwa kunzi kurova undide achakufunga mzukuru wangu mavhidhiyo andinozotadza kuita. For these and more stories, tune into Zim News Bit TV with Robert Tafumani.